wekuchi 45 kuma champion Novati mamangoma ndiri stage IRCD haya titiso ma champion iwe baby wakanditambisira time iwe wakandirwadzisa kundisiya ndiri lole iwe baby wakanditambisira time iwe wakandirwadzisa kundisiya ndiri lole ukandirwadzisa mudiwa ndikachema ndakasika zivi kuti uchandiramba apa ndaifunga bhebi ndichakurora undirazisa mudiwa ndichikuda zvina mhosva mudiwa wandirazisa ndichawana mumwe kuti ane smati anondida uye anondinzwisisa asina rudo riyari chiboyi iwe bebi wakanditambisira time iwe wakandirwadzisa kundisiya ndiri lole iwe bebi wakanditambisira time iwe wakandirwadzisa kundisiya ndiri lole zvina mhosva mudiwa wandiramba wandisiya ini ndechikuda ndichawana mumwe bebi anondida akasiyana newe iwe wandistresa chimbomira ndimumhanya nevanondida handichade kugara ndakadipiswa ndoda musikane uye anondidisisa nerudo riya iniyo nondifadza iwe bebi wakanditambisira time iwe wakandirwadzisa kundisiya ndiri lole iwe bebi wakanditambisira time iwe wakandirwadzisa kundisiya ndiri lole ukandirwadzisa mudiwa ndikachema ndakasika zivi kuti uchandiramba apa ndaivhunga bhebi ndichakurora undirazisa mudiwa ndichikuda zvina mhosva mudiwa wandirazisa ndichawana mumwe kuti ane smati anondida uye anondinzwisisa asina rudo riyari chiboyi iwe bebi wakanditambisira